Makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamungadai muri. Right, nzonzo kamwana mutara panapa ndakandosimudza inini ndakandotakura chiziviso chandinacho. Vagari vese vari muSouth Africa, menge muchizviziva here mimi kuti madzibaba Magirazi vanenge vari muSouth Africa musi wa1 April wachibata basa remhando yepamusorosoro, wachirapa imomo vane matambudziko akasiyana-siyana, wari kubatsirwa namadzibaba Magirazi? Madzibaba Magirazi vari kusimuka kubva kuZimbabwe, vari kumbururuka, mufunge zvenyu, vachikwira ndege kuenda kunomara muSouth Africa. Vanenge vari panzvimbo yeCosmos City, pedyo nepascrapyard paya, ndo pavanenge vari muSouth Africa. Saka zviri kunzi aivaka vagari vemuSouth Africa, onai nyasha idzo. Marangarirwa, mufunge zvenyu, nemuranda vaMwari. Muranda vaMwari asvika panzvimbo, asvika muguta. Usarasikirwe kana uchinge une dambudziko rawinaro. Aizvitendi kuona benzi rigere patafura. Munoziva kuti zviri kuitika ndezvekuti tine matambudziko akasiyana-siyana. Dambudziko zvarinoita harichengetwi, mwana wamutara. Kana pachinge pasvikwa nemuranda vaMwari saizvozvi, aiwa, tiri kuti ngatimhanye tese neuwandu hwedu musi wa1 April. Ngatiende paCosmos City, pedyo nepascrapyard paya paya. Endai mundoitirwe zvakanaka. Shamisa. Zvichida wanetseka nembereko, kurwara kusinganzwisisiki, haubati chinoendeka muupenyu hwako. Zvichida unenge wakasungwa mhiko kunzi wewe ka hautombofaniri kubata chinhu chinorarama. Ndo zviri kufambira muranda vaMwari. Wakatumwa, wakatumwa, zvikanzi aiwaka, tinenge tiripo paCosmos City, pascrapyard, munzvimbo yeSouth Africa. Ona inyasha idzo. Mwari vanosimudzira zvakazvidzika. Mufungi wachifungidzira kuti iwe haushandi, haubati chinoendeka, kapobva patumwa muranda waMwari saizvozvi. Ndo patiri kutangira basa rababa, kuratidza chandakatumwa naJehovha kuti vanotenda, vanoda, vane chinangwa chekupona. Tiri kutangira paOR Tambo, tichizobva ipapo toenda muCosmo City. Iko vauya pano, zvichida vabereka pamwe chete, zvichida iyanda. Kana varipo vanouya, kana vasipo ndinodzosera nyaya kuna baba. Uya pano mwanangu, ndikande uya zvishoma, nditaure mazwi mashomanana kuna baba. Wauya ndiani wako pasi pano? Mabva kunyika yemukonai? Mabva kupi kwavarume? Chichikaroi ini baba vanditi kwete, ndinoti Urungwe. Chonjera kuimba zvishomanana. Uya pamberi nemhuri yako. Ndinoiona ngundu ya baba, ndinoiona ngundu ya baba, ngundu ya baba ine misodzi. Ndinoiona ngundu ya baba, ngundu ya baba, ngundu ya baba ine misodzi. Ngundu ya baba, ndinoiona ngundu ya baba, ngundu ya baba ine misodzi. Nemurume wando naona acherera pamusha, ndatarisa murume iyeye, naona enda kumakuva, naona ati, "Shamwari dzangu, uyai." Ndikaona adaidza vakafa, ndikaona ati, "Ndoda kushanda neye, ndoda kuti muite shamwari dzangu." Ndiri kutaura murume wandaona aenda kumakuva. Zvaaenda kumakuva, naona atora muti mutema kuZambia, naona nzi, "Unoisa mumafuta, unoisa muhari, ende ucherere pamusha. Kana wacherere pamusha, teerera, kwete munin'ina wako." Dziri kuti kwete munin'ina wako uri kufungira. Teerera zvishoma baba, ndine murume akaparara ane zvaakasiya mumusha. Murume ndichimuona, asi ndinokubereka. Shatiri kuimba zvishoma. Nyika ino ndikuti yakwana nguva, ndikuti yasvika nguva varume, yasvika nguva Keroi, yasvika nguva Hurungwe. Ndoprofita varume, dutu mupengo remvura rakauraya nyika ino munyika yaChipinge neMozambiki. Ndakaritaura ndiri muchikepe, ndakanga ndina Endirosi, Sandrosi nemukomana Chitima vakandipandukira. Ndinovatarisa kwavari, ndinonzwa kuti ndinonzi Endirosi, kana asiri mwana wangu, kana ini ndisina mweya, anoramba kuti ndinonzi Endirosi, otaura zita rake Domingo raakapiwa nababa wake. Lelo riva pa ndianouya, mirai kufamba vanaini, muri kundipinga izvozvo, mune mhepo dzamakagadzikwa izvozvo mukati medumbu rako mune bvudzi ririmo. Teerera zvishoma, uchibata hana yako, rutivi rwako urwu rinozvimba. Kana rwazvimba unotanga kukoshora kasingapere. Tanga kukoshora mukati meura wako, pane zvinoitika muviri wako wobva wapera simba, wobva warukutika. Ndashamiswa kwazvo. Chirongedza zvako uende, chirongedza zvako uende. Taura murume wandaona, handina kuti baba wako chapu akaromba, handina kuti baba wako chapu muroi, asi ndine murume wandaona waenda kuZambia, ndikaona adzoka muUrungwe. Zvandaona adzoka muUrungwe, ndaona atizvo kumakuwa uuya ishamwari dzangu. Ndaona adedza shamwari kumakuva, ndikaona asiya mumusha. Hamuna here kumbozvinzwa kuti baba weimini une zvawakasiya mukati memusha musati Takambosangana nazvo. Izvozvi muri vaviri asi makawanda. Ndaona kusabatana, ndaona zvikomba mukati memusha zvaunza kusabatana, zvaunza kusawirirana, zvaita kuti imimi kunyanya iwo baba unza una pfungwa nevamwe vako mobva mabatana neuyu ndiye Charity uyu. Chokwadi. Charity uyu aita murume usikaberekeka, ari kushaya murume ogara naye. Chokwadi. Here murume wogara naye? Unogara naniko? Mira kuti tenda asati apedza kutaura. Uri kugara naniko naiwe Charity? Naiwe Charity, Kugara nevana vangu. Charity, zvinoreveiko naiwe? Zvipo mwanangu, wakapiwa zvipo nababa, uri kuzvichengeta zvakanaka here? Seiko uri kuita utsinye nazvo? Seiko usiri kuzvifarira? Seiko usiri kuzvida? Undipindure tifambe, ndireve kuna baba zvandaudzwa kumatare nababa. Ndine muhondo yandaona yakugara paropa rako. Ndakumbirwa nababa nhasi ndikusunungure, ndikuyambutse. Une mutoro wauinawo, une hondo yekusadiwa, asi une hondo yekuda varume maningi. Chokwadi. Paunenge nemurume haugone kuzvibata. Ndaverenga 15 zvichienda mberi, varume vakapfurikidza. Vakaraudzira. Wauona, waona so ukachiva so haugone kuzvidzora. Chokwadi she. Kuda kwako, asi pane nyaya iripo, pane nyoro dzawakatemwa dzinoona kuti ufambe uchinyadza nyika ino, ufambe uchinyangadza, ufambe uchiigutsa vese vese vanenge vaine nzara, vese vanobva vaona kuguta. Haleluya. Mukoma, handisive teerera chishoma. Ndinoona yandaona kumashuwa kumashure, pane zvakaitwa mukati meropa, pane zvakateketwa zvikataurirwa. Ri kutaura naonda yehwai mukati meropa rako. Ndakumbirwa nababa ndiyambutse mhuri yako. Ndaona muchitambudzika, ndaona muchichema, unoti ndiye muroyi. Ndine kudaro, ndiwe wadaro. Ndiri kureva zvabva kudenga kuna baba. Muimba vanhu vatema uri kuchema, dai wagara nemurume. Ishe nditi ndiani wakamboshuvira kufa? Ndiani wakamboshuvira kuti afe? Ndiani wakamboti dai afa tifambe? Ndikate nana zvishoma. Ndiani wakamboshuvira kuti afe? Gara wako pasi. Hatibvumidzwa kumanikidzana baba. Ukandinzwe ndine hasha, ukandinzwa ndichitaura ndichitinimira. Ndiri rudo muvanhu vatema. Ndiri tsitsi muvanhu vatema. Ndiri mutwa muvanhu vatema. Ndiri runyararo muvanhu vatema. Handina simba mamore. Ndine rudo mamore. Ndiko kureva kwababa. Ndati izvo pasi pano. Ndiyani womboshuvira kana kukumbura take. Haisi mhosva iyoyo. Ndikuyambutsa. Ndianiko? Boyfriend yangu yandikambogara nayo. Akafa sei? Tanga tanetsana. Ndobva waita sei pamanganetsana? Ndobva ndamuti